Aiwa zvazoita kwa manje. Chiona izigiri yako razosvika manje. Aiwa ronzi ruchiita kuti vanhu vachizo demonstrator varatidzire vapinde mu street. Aiwa pane prophecy yoyeka reveal hapana pano anonzi prophet Emmanuel sana pina mashoko aya abudiswa nyoko pana pa jewelers kuti vo subscribe like utina on the bell icon noti chipinda pana pano kwa chinzi prophet Maka Emmanuel vapa chiprofita chinochikisa pamusoro pe Zimbabwe izvo zvoita Zanu PF nehurumende yayo igwede gwede mazino nekutya vachiprofita vati ivo vakamborayira hurumende yeZimbabwe kuti isaita zvinhu zvekuti vanhu vapinde mumugwagwa varatidzire nekuti achizopere mushe asi nhasi uno kwabuditswa ZiG iyo ichatuma vanhu kuita zvisina kumbobvira zvakaonekwa saka ndo prophecy yavarotora chiti aiwa ZiG currency kana structured currency chaita kuti vanhu varatidzire vapinde mu street vademonstrate aiwa gure rino vachiti aiwa hakuna chakanaka chichabuda achiti aiwa ndakambovaudza asi vakaita naro sachimbotudzai mafunguro enyu nokuti kudii pamusoro pemashoko aiwa auya chitongo panapa na prophet ava prophet Emmanuel Mwaka sachimbotudzai mafunguro enyu pinai comment section medu aiwa musakano subscribe like chinotena on the bell icon.